Disclaimer: the views expressed by our guests in the following video are solely the opinions of our guests and do not necessarily reflect the views and/or opinions of the Spanner Podcast Show. Viewer discretion is advised. Wagwan people, Wagwan family, Makadi Muria Zimbabwe, ndauya nedzemangoma zimdanso to the world. Nasi ndakakubatira ima female artist anopisa muZimbabwe, but zvaizvezvi anoonekwa sekunzi apera, but vanhu ivavo havana kupera. Ukangovaisa padhanzi chete vanotongopedza masports, vanotongomasha dance vakaenda. Ndakakubatirai Lady Squander naQueen Khadija. Timboita inonzi online clash yokuti unonyatsoona udecide wega kuti ari kugona kudarika mumwe ndeupi, akaipa kudarika mumwe ndeupi, nekuti ku clash yekugomba kuya unogona kuzosarudza munhu wausiri kuona kugona kwake nenyaya dzekuti chaunga chinenge chichiti ndiye ari kugona. Saka ndakuinzirai mavideo evanhu ivavo vari vaviri timbokompeya kuti akaipa kudarika mumwe ndeupi, but vese ini ndinobheliva kuti ma1, but iwewe une favorite wako pakati pavo vari 2. Saka regai nditange nekukupai Lady Squander. Uyu ndiye Lady Squander anga achiimba. Regai timbonzwa Queen Khadija. Hey, ma1 vanhu vacho vakanyanya. Regai timbodzokera kuna Lady Squander. Aiwa, dhanzi riri kubvarurwa. Regai timbodzokera kuna Queen Khadija. Independence.
aiwa vanhu ava ma1 zvekuti this year ndo clash yatakatarisa kuti dai ikangogadzirwa saizvozvo timbonakirwa nemangoma nevanhu vanoziva zvavanoita vakapinda muindustry kudhara. Guys, kana kari kekutanga kusvika pano chibva wangosubscribe, kulike, kukomenta nekushare. Ticharamba tichikupai zvimwe maclash online muchitudza mega zvamunenge muchifunga pamusoro pazvo. Thank you so much.